Right, ndinotenda zita rangu rekuimba vazhinji munondiziva nekuti Minister Tendai Mavurume, asi zita chairo rekuberekwa ndiro rinonzi Tendai Mavurume kumusha ndichibva kwaMurewa pa44 uyezve ndakaberekerwa kwaMurewa paMurewa Hospital. Ndiri muzezuru takakurira kumusha kwarori takazongoyawo nekuda kwechinja kwezvinhu, but asi ndakadzidza paNyamutumbu Primary School ndibva ndazoenda kwaRave ndakudzidza kuDzivara Sekwa number 4 Primary School nepaHigh 1 makore ekuberekwa ndiri kuma40 ikoko ndo pandi iko zvino. Chokwadi ndechekuti takatanga kuti ndiri kupresent worship muchurch. Kuchurch kwandinopinda Covenant Ministries ndokwandakadzidza kuimba nekuti ndaiwanzoimba present worship. So ndiri one of the member muteam yepresent worship. Then ndakazomuvha to South Africa ndibva ndauya ine church yainzi APM. Same koko ndaifarira zvekuimba muchurch ndobva ndajoinawo the group represent worship. Then ndobva ndakatanga kuimba present worship. Then I could feel kuti kuimba kwangu akufanira kungoperera pano. Saka gore ra2015 ndora ndakazofunga kuti arega nditsikisewo single yangu yekutanga. Ndokubva ndatsikisawo single yekutanga ndakasangana nevakomana vanga vaine studio yavo vakati wewe timbokuzamai mumbona kuti zvinobuda sei. Saka ndobva ndakaita first single yangu 2015 yainzi Handikusiyei. Then zvinhu zvaingondinakidzawo tichinzwa voice rangu pamaspika zvasiyana nekunzwa voice uri muchechi uchiimba muchechi. So zvakandipa courage yekuti ndichinzwa nequality yevoice nemaimbiro andakaita, so handinazombodzokerwa kumashure. So I thought ndakangoti ndakagara ndega ndakangoti no, let me just keep doing and see kuti ndosvika kupi nazvo. And actually chinhu chandakanyanyokoshesa inga iri nyaya yekuparidza shoko raMwari. Saka ndakaona kuti semunhu ndaimbofarira kuva muvhangeri, evangelism yanga iri mandiri. Saka ndakangoona kuti it's better for me kuti ndipinde music industry ndinovhangerawo ndinoparidzirawo shoko raMwari kunyika. Challenges that we normally meet mu industry of music is because unongochiri mudiki and there are people already in the industry. So kuti unoti kusvika uchinokwana kunopinda, and actually what compares yourself and others is the quality of your music that you have. So it's one of the challenges inenge chinetsa kuti you cannot be able kuti unorecorda kuma big studios where kokuti music yako inobuda ine quality, and if it comes out with quality unozonida marketing yakanyanya kuti simbeiwo futi. So normally sometimes unongori munhu anongofara like when you sing, then I didn't have a manager, number one, manager music yangu anondipawo a direction. Ndanga ndisinawo even a band nekuti kana ndikadedzwa kunoimba andikwanise kunoimba like with a band. I could sing nema CDs or nekushandisa phone on the song ending ndinayo. So those are big challenges that we face kuti kana uchitanga, obviously your music quality yako sometimes inenge isiri up to the standard yekuti kune vamwe vanhu vanenge vari muindustry already vanenge vaine quality of music, inenge ine quality standard yesong. So that was one of the biggest challenge, that you need to have a studio that inokwanisa kurecordawo zvine quality. Number two, you need to have a manager who manages you, someone anokupa matips, someone follow up maybe my shows and how to market your own songs. So that is one of the biggest problems that we normally face. And also going towards kuma studios kuno recorder, you need money, finances as well. As signore, because you will find the studio requirements anoda mari apa iwo hauna. So sometimes you have to force yourself to get my backing vocalist, you have to force yourself to get
someone, maybe if the studio wants to do a live and a recording, so you still need to pay everyone. So it's my challenge is my finances sometimes do mamuato sangana now. But the major challenge is when the song is out, you need to have someone anokubatsira ku marketer, and also you be known out there. So that is one of the biggest challenges that we normally face. So far ndine album mairi rainzi Alpha and Omega, ndo first album randakatanga kuita. But iro zvaro sekudhara tanga tichikutengesawo paCDs, taingoti kaita makopi emaCDs tainoimba kumachurches then toritengesawo, then aiwa pane zvainge zvichiitikawo waiona kuti at least zviri nani hazvizofanani. The second album rangu ndakaita 2020, so ndo album actually ranga rimunzira rikuya. So but before the album comes, I thought of doing a single richandibatsira to push the album. So I looked at it around and see kuti nenguva COVID-19 kuti ubuditse album and usati wamimbi mkuru anozikanwa, and you'd have to consider a lot of things. Zvinhu zvokuti usati wabuditsa album, you still have to get people that knows you and your music and how to market it. So we rather put out a single song, then kana taisa single track, and then at least you can push around in a single track. So kuti kana wamu industry vanhu vakukuziva vakunzwa music yavo, then it's easy for you to bring out the full album ringe rina masongs akati wandei. So for so far we have got I've got 3 singles and 1 album, and that is out, but the other album is not yet out. What normally chinoitika pandiri ndechekuti mafans anoresponda ihama neshamwari dzinondiziva, because normally music yangu inosirculate kuhama neshamwari dzangu. So far ndo maplatforms andandinyanyoofara ndichiti ndikarecorda a song, then I give it to my friends give to their friends, and relatives also give to their friends as well. So due to my WhatsApp groups, I'm also happy with some of hama dzangu ziri kukwanisa kushare, but I'm happy because so far so good, because respond ma comments ichiri yakanaka. Handisati ndamboona hangu vanhu vanocomplain over the songs. Not even in Botswana, I've got people that are also even asking my songs vari kuBotswana. I've got people in UK also are also asking for my songs as well, even around South Africa as well, even vanhu vasinganzwewo chishona, but they are also asking to kuti ndivasendere masongs angu. And I'm happy. So far I'm happy with the quality, and I'm happy also with the way people are responding towards my music. The favorite song of mine, it's Alpha and Omega. That's one song that makes me feel like, because this song ndaiimba ndiri kumusha kuchurch, so ndaiti kana takunamata normally taiimba muchurch ndindaiwanzoshaura. So it's a song that I thought of recording, and over ndaona pandakairecorda it was recorded very well, and it's a very good song. Even ndiri pane ma situations angu, if I play that song I can feel kuti Jesu ndi Alpha and Omega for real. I can feel it kana that is one of my best songs so far. Collabo ndakangoita 2 collabs, but not with artists vanozikanwa, like one first collab ndakaita ni brother-in-law yangu. We used to sing together tiri kumusha. So when he came here in South Africa, ndakangoti let's go and sing. There's ndanda already kujairira kupinda ma studios. So we did one collab with him. So then the other collab I did it also with brother Sam Koroni as well. Is one of the ministers in the music industry as well. So vakandibatsirawo, but avasati vakurawo, but asi is also a producer, saka vangundibatsira kuti tiite one track pa album rangu rokutera. Since mu industry chatakutarisira ndechekuti mafans kana kuti vanhu vanotiteerera vatibatsire nekuti kudza, because ndo chinhu chakakosha. So chakakosha kuti vati support kuti tikwanise kukura, kuti tirambe tichishumira shoko raMwari, nekuti hapana chimwe chatingakwanise kuita kana tikada kuti tipeiwo kana kuti mari tinogona kutadza futi kuti tidaro, but
as much as you support us muchiti encourage muchingotaurawo mashoko akanaka, we'll keep going and tirambe tichitsikisawo kuzosvikirawo paextend yekuti kana Mwari vakuda kutisimudza ndovachatisimudza, nekuti dzimwe nguva tikada kuzviita nepfungwa dzedu tinogona kutadza, asi tinongoti kana Mwari tasvika panguva yekuti Mwari vakuda kulifta tinoliftwa naMwari, but kuburikidza nemi vanhu. So mafans tinokufarirai kuti pese pamunongonzwawo kambo kedu kambo kangu kandakaimba, you rather come mongondiitirawo kana ndingati kungondipawo malikes nemacomments zvakangokosha kuti kungondisirawo kana kalike nekacomment kuti apa makagona munhu wacho, zvinondiencourageawo neniwo kuti at least if I go to the studio I'll be feeling kuti ndine mumwe munhu arikuteerera masongs angu. So pakabva paita zizi unoshaya manje kuti saka ndiri kuimbirani, saka at least pakaita someone anoresponda achiti that was a good song, kuti makagona munhu wacho, but munhu wacho dai madai kana dai mawedzera izvo kana dai mabvisa izvo. Saka zvinondipa encouragement yekuti ndirambe ndidzokera kustudio ndichinoita zvinhu zvokuti shoko raMwari rifurire mberi. Kune vechidiki kana kuti upcoming artists yakafanana neni vari kuda kupinda muindustry, the industry is not easy, it's a bit tough. So usati kana wangorwadziwa ubva watoregedza, no, you need to push, you need to be strong, because uchasangana nezvimwe zvinhu zvakawanda zvinogona kukudiscourage, because normally in the music industry yakati kurei, and nemamira zvaita izvinezvi there is a lot of people vari music industry, but as much as you understand kuti sesu tiri maKristu, you could feel kuti I am just going out there to preach the word of God. Ndisina platform yemuchechi, ndisina pulpit yandinayo, but asi ndikanorekoda nemari yangu yandinayo ndopa vanhu munhu odzidza onzwa shoko raMwari, kuti woporeswa kana anga achirwara, kana kuti wosunungurwawo panenge pane zvinenge zvichimunetsa nekuda kwesong yako. That is much better kuti understand kuti I'm not gonna sing for anything much, but I'm just going to preach the word of God to the people. So kana uri muimbi wegospel uri kuda kupinda muindustry, ingopinda uchiti ndoda kunoparidza shoko raMwari, just be a preacher of the word, and then unotoona zvinhu zvako zvichienderera mberi. In future kuti ndingazoda kusangana nani wandingada kuimba naye, kuti ndingakolabhe naye, indakakura ndichifarira Baba Mechanic Manyeruke, ndo vandakakura ndichanofarira music yavo, ndichifarira Singatombeti, kana namanje ndinowanzoifarira ndotoiridza. So I could feel kuti ndikambowanawo stage na Baba Mechanic Manyeruke, that one ndinonzwa kuti ndinenge ndapinda mu music industry, ndendakunzwa kuti zvinezvi ndakuparidza shoko raMwari neimwe dimension. So and also vamwe vaningakwanisa kufarira kuti ndingakolabhe navo kuri kumusha, I think there is a lot vandinga nominate nemazita, but I think I can just say a few, maybe Pastor Diva Mafunga as well, kana ndikakwanisa kuvanomukana, because I also grew up ndichiteerera music yavo. I love music yavo, the way yavanoita music yavo, and that was one of kana mukateerera some of my songs I sing exactly like him. So as well ndikavanomukana wakadaro ndogona kuita collab navo, and then tofurira mberi nekuparidza shoko raMwari. In the future plans yedu ndeyekuti we need to have music yegospel ikure. So my future plan is to have a big band whereby tinobatsirawo mamwe maartist vechidiki vari kuuya, and then we might have a big band like zvakafanana naJoyous, inenge ichingoguruma vechidiki vari kuda kupinda mumusic industry. So that was one of my thing that ndinongoona zvakakodzera kuti gospel ive much effective. Inoda kuti vese vanoimba vanogona kuimba gospel vauye forward, and then tibatsirane tifurire mberi nekuita mashows ekuti kanawo zvecovid zvapera, then we might have mastages amahomba akadaro ekuti we'll be going out there toita kunge tichiparidza shoko raMwari. Evangelism ndo yakakosha. So as much as we have a bigger stage whereby we sing and worship the Lord, I think zvinenge zvinotibatsira. Ndo mafuture plans watinayo as a band redu. Zita reband rapo rinonzi Covenant Praisers. So ndo band redu, saka zita iroro toda kuti rikure zvakanyanyisa.
ritomukurumbira nyika yese izive Mwari kwete kuziva inini chete but izive Mwari kuburikidza neupenyu hwavo. Jesu ndiye